takasaspenderwa kuronga campaign inonzi Shut GZU Down Movement ine demonstration mukati yanga yakatarisirwa kuitwa muswa 15 September. Hanzi isusu tiri kuda kukanya chikoro nekupisa chikoro, asi isusu zvataida kwaiva kugadzirisa nyaya dziri kunetsa, nyaya dzefees on attachment, nyaya dzemapractical fees akangoimpozwa pasina kumboengagewa mastudents, nyaya yemabhazi iri kungoramba ichingonetsa pachikoro, uye nyaya yemablock students vari kubhadhariswa ma$50 pa 2 weeks. Ndakamiswa muswa 1 September na vice chancellor vakanditambidza tsamba yacho vachitoti inini I was supposed to wana expulsion.